pazuva anogona kuswera akadonha kana kuzomuka makuseni. Sanezuro nezuro akatodonha ndikatoshedzerwa zvikanzi adonhera kumagamu akanotakurwa nebhara. Ndikauya naye pamba akapushwa nevanhu akauya pamba. Saka zviri kutondinetsawo kuti rinoperawo sei dambudziko iri. Pane nguva yakadii kubva pakatanga kuitika dambudziko iri adonha kumasteps kumbari? Apa ane vana 2 zvichiitika. Varitaura kuti zvakatanga 2016. Saka pamakambofamba muchienda pane pamakanzwa here kuti dambudziko iri rikukonzerwa nei? Pane patiri kumbofamba tiri kungonzwa kunzi shawere njusu. Zvino hatisi kunyatsobhirivheti shawere njusu here, asi chiri kunzi chini pane chakaipa chiri pamberi chiri kuda kutanga chabviswa. Shawere rakanaka rozoya mumashure. Tauya wasekuru. Vamuzukuru. Taudzoka. Tauyawo nevazukuru venyu ava mhero kana muchiri kuvarangarira. Aiwa, tikuvarangarira zvakanyanyisa. Tinotenda. Ichokwadi. Tinotenda. Sure. Vatirega timbonoona sekuru kubva zvatakabva tichinokurukura navo tichivaudza patasvika. Saka takuvasiya mumaoko enyu sekuru mutaurirane navo. Aiwa, zvinodiwa. Tinotenda. Ichokwadi. Makadii vazukuru? Makadiwa sekuru. Uri sei kunobviwa? Kuno. Aiwa, kunoti nani. Ndisati tadzosera kuva kwamuri takada kuti vatiyeuchidze vazukuru venyu vakaona muchivarapa kuti tinzwe kuti zvavakarapwa ivo nevachipupurawo nemuromo wavo kuti vakapora here kana kuti havana kupora. Isu tese tiri muno tiri kuziva zvazvakamuchimiro chazvo, asi vari kumba havasi kuziva. Ndachikumbirawo ndikuvate muromo timbotaura navo vazukuru venyu vatiudze kuti ivo neurwere hwakambovinga kuno kwasekuru zvaapapi mazuva ano kana muchititendera. Aiwa, hapana kuipa. Ngavatsanangudzawo ivo vega. Tinotenda. Zvichinzwika kuti zvamira sei zvaapapi. Tinotenda. Aiwa. Regai nditange nekuna amai. Amai tiri kuzviona mune mwanasikana wenyu. Mungade tichimbodzokera kumashure zvishomanana musati matiudza kuti zvaapapi. Titange nekunzwa kuti chakanga chakusvitsai kuno kwasekuru Kadzuramira yanga iri nyaya yei? Chakanga chandisvitsa kuna sekuru Kadzuramira inhau yekuti mwana wangu aidonha. Akadonha tikamubata aitaura zvaaitaura zvekunge zveshava achiti nini ndiri machembere emvura ndigadzirirei zvinhu zvangu zvandiri kuda. Saka zvaane makore zvinhu izvi zvichiitika tichimbofamba mumapostori tichifamba tichingonzwa kunzi machembere emvura. Vamwe vakatombotitengesa machira tikatombomatenga akazonomarasa mudhemu rinonzi Garivha rekwedu ikokuku. Adenhana nemurume wake akauya akamakanda. Asi takazoramba tichifamba mumapostori akazotitaurira kuti zvinhu izvi hazvidi mapostori, zviri kuda chivanhu, mogadzirisa chivanhu. Tichiudzwa nemapostori ataifambira. Ndosaka takazoti regai tiende kune rubatsiro. Saka takazouya kuSly Medium kuti vatitsvagirewo vanotibatsirawo. Sly Medium akasangana nayo sei? Takasangana nayo vakauya kwedu kushamba kunonzi kuChabwino, vachivinga vanonzi Mai Shingi, vanga vane hama yavo yairwara
yaakurwara nepfungwa. Ndopavakandisheedzawo vakati, mai Molini, uyai kuno, mune dambudziko renyu ramunaro, kune vanhu vauya kumba kwangu. Ndokubva taenda, ana mai Shingi ndokubva vataura, isusu ndobva tataurawo, asi hatina kukasika kubetserwa nguva iyoyo. Zvakamboti nonokei pazvakambo makagara nguva yakadi musati mabatsirwa tataura tese tagara nguva yakaita sei? Pakadhonza wozi pane parakambonzi vhidhiyo racho roro rakashayika ratakatorwa ikoko vatazodzoka vatazotorwa musi wangana takazotorwa futi kechi2 vauya kune watakauya nawo last time wanonzi amai Musi vaivai. Ndopandakazoenda kwamai Musi ndikati ndiri kukumbira kukuona ivo. Ndokubva zveshuwa vakauya pamba. Vauya pamba, musikana anga akatodona akarara pamubhedha. Ndobva ndavapinza mumba ndikati tarisai, musikana ndiye akadona. Ndobva vatongomutora mavhidhiyo ari pamubhedha. Zvikanzi aiwa, chichemo chenyu tachinzwa, tichanosvitsa kumberi. Ipapo vakangotora chete vhidhiyo remwana anga akangorara. Ndokuzofonerwa kwatakaitwa kunzi uyai. Takafonerwa iri Saturday yacho musikana anga aenda kumaricho kubasa. Ndobva tambomuteera. Zvikanzi before 10 o'clock anenge atopinda mutauni, ngaakasike kuuya akamirirwa. Zveshuwa takatadza kubata nguva. Zvikanzi mozouya Mandi. Ndomumandi yatakazokwanisa kuuya kumaofisi. Tauya kumaofisi ndomusvikira watakazoita kuno kwasekuru iri Mandi. Tinotenda. Tauda kuchinzwisisa manje kuti mabva mudare rasekuru Kadzuramera. Chii chakazoitika kuti muzosvika pakuti tadzoka nhasi? Asi kubva pese pamakabva ipapo zvakamira sei maringe nezvamakamafambira? Patakabva kwasekuru Kadzuramera, takaenda kumba, takabetserwa nasekuru. Tikaenda kumba tikanoita zvatakaita, zvatakaudzwa, tikateedzera izvozvo. Tateedzera, aiva musikana akambodhonza asati arwara. Patiri kuzoti akatanga kurwara musikana last week, handiti musi Sunday, pane pakaitwa choto. Paitwa choto, saka pane mukoma wake anga nenguva asingarwari. Chii chaichiitika nekuti makauya muchiti musikana ari kudonha? Saka chii chakachaitika panyaya yekudonha kwake? Takanga tabatsirwa nasekuru. Vakatipa zvavakatipa kuti tiende kunoshandisa. Vatashandisa matauriro yavakaita ndomashandisiro atakanoita kumba. Takateedzera zvavakatiita sei, zvavakatiudza kusvika tapedza kushandisa. Saka utano hwake hwanga huri sei kubva ipapo kusvika pamakuda kutsanangura? Kuzotanga kurwara kwaakaita ndezvekuti pamwe pese ipapapa hamusati mataura kuti handiti asati auya kwasekuru, handiti aidonha kangani pazuva? Dzimwe nguva aidonha kana ka2 kana ka3 pazuva. Mabva pano akazodonha kangani? Tabva pano pasekuru. Wakabva pachechi wakadonha? Asati asvika kuchechi. Haana kudonha kana nezuro pazvakamubata. Kudonha haana. Zvakangomubata abva angotanga kungozvidira bhaketi remvura. Ini ndiri mumba. Ndopandakatoona kuti munhu zvaita seizvi zvabata, asi kudonha pasi haana. Akangozvidira bhaketi remvura. Ndobva ndamubata, bva ndamugadzika pasi. Ndikati ngaagare pasi. Agara pasi haana kuita 30 minutes. Ndobva haada kusumuka. Ndobva takumubata tikati gara pasi.
ndopaakatanga kuti vhizura asimuka kuti ndisiyei, hamubatsirike makaita sei, ndoda kuedza kukubatsirai, imi mukundibata, ndisiyei. Saka takamboedza kumusiya akufamba payadhi tichiita wekuteera, tichichira kuti pamwe angaite sei, angadoni. Akuda kudonha tinoedza kumuita sei, kumubata, asi haana kuita sei, haana kudonha. Ndokubva apedza akataura, zvikanzi ndiri kuda mhuri yenyu yese. Tikati zvamuri kuda mhuri yedu yese, vamwe vabuda, havapo. Zvikanzi ndiri kuda mhuri yako yese murandakadzi, kana 2 wauye papi, panzvimbo ndine zvandiroda kutaura. Zveshuwa takazonoshedza hanzvadzi yake, inini hanzvadzi yangu iriko ikoko, akabva kumusha kwake ariko, ndobva ndamushedza, bva ndamumutsa, bva atanga kutaura. Zvikanzi mukati menzvimbo ino muri kunzi pamba penyu pane nguva pasati pafiwa. Saka vanhu vari kutomboti paite sei, pafiwe. Saka ndati ndigare ndakuudzai kuti ndozvandiroda kukuzivisai zviri kurongwa nevanhu. Saka akazoti kune hanzvadzi yake komana inopinda mumvura ichibata fishi, chienda unondidzurira pane chiruva cheche chemvura, pane chiruva chemvura wodzura nemitsi, wogeza, ukageza woita 3 days uchigeza, 3 days uchinwa, nokuti ndaona mhepo dzakaipa dzemunzvimbo yaugere dzakuteera, nokuti unoita zvekupinda pai mudhemu. Isusu ndokubva tanzi torai dhaga mugeze, zveshuwa takaita sekudaro nezuro. Asi iye marimwe zuro akandiudza akati ndarota hope, handichanyatsoodziziva hope dzacho. Achitoti ndakasendera sekuru kadzikamira meseji, ndavasendera. Saka hanzi ndakarota ndichinzi tsika makumbo here, unokore ivhu. Ndizvo ndakarota inini kune shamwari yamama vangu yavanonwa nayo doro. Ndakarota vauya kumba, saka vauya kumba nanditi tange ndakagara pasofa. Ndakagara pasofa, shamwari yamama vangu yobva yasvika nditi, iwewe wakangwarisa stereki iwewe. Ndikati ko inini munogonditi ndakangwarisa sei? Watondivhizurira roko vachibuda panze, wandivhizurira roko vachibuda panze. Ndobva ndatoti ko imi munogonditi inini ndakangwarisa sei? Saka taimudza ndakada kuvhura dhoo kuti ndibude panze, ndivateere panze paipai, ndakabva ndanopepuka. Upedziedzi handina kuzoona kuti dzaenda nekupi. Ndomusi wamakazondifonera kukwa ndakasenda meseji uyo wamakazondifonera, ndopedza chidza ndakarota musi wacho iwowo. Asi imimi tauraiwo nemuromo wenyu, kubva mama nenguva yakadii muchidonha musati mauya kwasekuru kwadzivamira? Ndane time. Makama netime yakadii muchidonha musati masangana nasekuru? Ndichinyatsoziva pazvakatangira inini ndine nhumbu. Vari kuti hawo zvakatanga ndiri musikana but nasingazvitarisi. Ndine nhumbu, ndofunga pane 8 years muchidonha. Saka musi wamakazobva pano pasekuru, sekutaura kwamaita kuti vakakupai zvekushandisa, makazombodonha here? Kubva musi wandabva pano pasekuru ndichibatsirwa nasekuru, handina kumbobvira ndadonha. Handauzombobvira ndadonha. Pamwezve ndepekuti sekuru pavakauya kuna ndingokuya uchidzaiwa, sekuru pavakauya panapa imi mamai vakakuti pane zviri pamwana uyu? Pandakauya pano pasekuru vakanditi ane shave raainaro, asi shave raainaro rakanaka, pamberi pane akaipa.
ari kuda kutanga abviswa akaipa iyayo, tochiona kugadzira riri kumashure risare rakanaka. Aiwa, tinotenda takatoda kungodzorera vateereri kumashure. Isusu tiri muno munhoroondo yetinoiziva, asi kune vamwe vasina kunge vationa tiri mudare rasekuru. Asi ndinoyokawo zvakare sekuru Kadzuramira vachitaura kuti zviri pano uyu zvikuru kupfuura pane zviri pano. Hongu Vakazvitaura nei? Vakazvitaura. Tanzwa kuti munhu akanzoenda unorapwa, enda unotora mvura, enda unotora ivhu, kutora chichi. Vaisimbozviita here izvozvizvi makore ese aya? Zvekuti enda iwo unoraura, enda unotora kana chibukwa mene zvakanzi unotora murwizi nedhaka ugezi. Vaisimbozviita here? Uyu mukomana akanga asati amboudzwa, but tichiri kurangarira kumashure uku zvakamubata. Takamboenda naye kudhemu, but ini ndaitya kuti ndiende naye kudhemu, saka ndaiti tikafamba naye, takatofamba distance kuenda kwaaida kuti tiende. Saka ini ndaitya mai, ndairohwa nehana, ndikati tikaenda naye kudhemu uku zvinonomira mushere uku. Asi ndaiti kana taakufamba pepai, ivo vari pamberi nevamwe ndiri mumashure, ndopandaimisa umwe mukadzi anga andiperekedzawo shamwari yangu. Ndikati tinonozvigona here kudhemu kana tasvika kupi? Saka uyu ari pamberi apo aitonzwa zvatiri kutaura kumashure, wotocheuka. Iwe murandakadzi, hana yako inhete, gara wadzokera ndiende nechi. Saka zvaitishamisa kuti ko munhu ari pamberi apo anzwa sei kazevezeve katiri kutaura kupi? Kumashure. Aiwa, pakanaka. Tinotenda tanga tangotingodzora ndangariro. Tateguru muzukuru, ndiva vazukuru venyu ava tanga tida kunatsochipupurwe zvinhu zviviri zvekuti anga ane makore anosvika masere achidonha, asi paakauya muno mudare menyu haana kuzombodonha kusvika nanhasi uno. Uyezve nenyaya yekuti zvakambotaurwa kunzi pane zviri zvikuru zviri kutaurwa naamai kuti asi pane mhepo yakasviba ida kutanga yabviswa. ndizvozvo Tanga tangotingodzokera mudare ratakambouya kuno kuriya. Atakuidzorera mumaoko menyu sekuru. aiwa, tinotenda muzukuru. Kuti vauya vazukuru venyu vakanonoka zvavo, asi nofunga vane mashoko. Mashoko enyu kuna sekuru tasvika patasvika zvinezvi ndeyekuti kundisati vapa nguva yekutaura. Mese muri vaviri mune anogona kuwanawo chekutaura maringe nekubatsirwa kwamakaita nasekuru. Sotanga nemi amai makabata maikrofoni. Handina kunyatsonzwa Mashoko enyu kana ari ekutenda kana kuti ndeyekushora, zvese munobvumirwa. aiwa. Ini hangu ndinopa kutenda kuna sekuru Kadziramira, ndizvo kuti aiwa pane pavakatibatira kusvika pari zvinozvi. Ndiri kuona kunge dambudziko remwana vangu raanani, asi vachizopedza basa ravo tinotenda kuti zvinenge zvanaka zvajeka. Ndinopa hangu kutenda kuna sekuru. Tinotenda. Vane mari here yavakakubvisisai? Mati Vane mari here yavakakubvisisai pakukurapirai mwana? aiva, sekuru havana mari yavakatibvisisa, vari kutongotibatsira for free. Hatina kana sendi kana dhora ratakabvisa kuna sekuru. Asi mwana airwara 8 years. Iye zvine zvaana chaitika kubva paakabva pasekuru panyaya yekudonha. Ndizvo chaizvo. Tinotenda. Pai mwana microphone. Dare hope nhasi ndere matendo. Imi muri kunzwawo sevanzvadzi? Aiwa, inini hangu ndoti panyama dzangu ndakunzwa zviri right. Ndakunzwa zviri right. Ndongoda kutendawo kuna sekuru kuti makandibatsira. Dambudziko randabvera naro kudhara, zvokutoti mamwe mazuva ndaimbofunga kuti kuzvisungirira hangu ndongofa, kana kuti ndongonwa mushonga ndofa, kana kunozviidza kumvurawo, nekuti dambudziko racho harisi kuita sei, harisi kupera. Pfungwa idzodzo dzaitomboyamandira, asi ndongoda kutenda sekuru nekuti makandibatsira rikapera. Pane zvaunorangarira zviri wese zvaiitika kana wadonha ndezvekuita sei? Zvandorangarira zvanga zviri wese
ndikadonha ipapo pandinge ndadonha ipapo kuti ndizomuke ka nyama dzese dzinorwadza kunge munhu uya ari kutorwara serious. Saka zvaindirwadza manje kuti nyama dzese pandomuka nyama dzese dzenza kurwadza wesine pawamboroera napo paipai pane pakurwadza futi nyama dzichirwadza. Saka zvaingogara zvichindidya mwoyo kuti asi ini ndichaporawo here. Zvototi pamwe murume wangu ndiye aitondidzora pamwe pacho zvekutoti aitondidzora zvakasimba pfungwa dzacho dzinenge dzato iye nemurume wacho maigarisana zvakanaka here? Musati mauya kwasekuru mainzwananawo here zvakadii? Upenyu hwangu hwakamira sei? Kunzwanana ndezvema 2 minutes zvekutoti tikutonzwanana tikutotara nyaya tichisiyira, but ezvinozvita kutoitawo nyaya zvekutoti tinotogara totoita nyaya kutonditi amai kana ndikamudza kuti pakati pangu pakurwadzawo nditi unopora, asi kudhara taitosumudzana nekuda kwokutonditi wanditi unopora, unonditi unopora sei inini ndisi kupora kwacho. Ndomashoko andaitomupindura uya. Aiwa, tinotenda. Ndichatiregerera tateguru takutorera nguva yakareba kuti aiwa zvinodiwa zvere kumashure ndondo inatsobuda. Zvinodiwa Vanhu vakangoona vachingotenda havazonatsoziva kuti vari kutenda zvinhu zvakakomba zvakaita sei. Ndizvo. Saka maona ndatora nguva yenyu tateguru kuti vanatsotsanangura zvaiitika muupenyu hwavo nepatasvika nhasi. Ndizvozvo. Nesuwo tinoda kutendawo nekuti vazukuru vakauya nekwatiri vanga vasingakuzivei. Isusuwo takasvika pamusha musha mavanogara tatofambirawo vamwe vanhu ivo ndokubva vadaidzwa. Tiri kuzvitaura izvi nokuti kuitira kuti nyika izive, nokuti nyika inoti muri kugadzirira vanhu vanorwara ivo vasingarwari muchiti varwara vapora. Saka tiri kudzokera munhoroondo yekusangana kwavakaita nesu. Ini ndini mumwe wacho akanga aripo, ndini ndakatotaura nawo mhuri tiri kuChabwino. Tafambira mumwe musikana akanga achirwara, akanga achirasika njere. Akazorapawo zvake nevamwe sekuru ava ndipo vakazodaidzwawo vakauya kwatiri, asi vakazombogara vasati varapwa kusvika mazoti aiwa ngavauye kwandiri ndimbovaonawo ndimbovaedza. Zvinotazoona kuti hamuna kuedza asi makarapa. Ndizvo zvaiva zvinodiwa. Tinotenda sekuru. Zvakanaka. Takuvasiya mumaoko enyu. Ndizvozvo. Aiwa zvinokudzwa vazukuru zvamaita zvinodiwa mukurarama kwedu pachivanhu chedu, kuti kana mabatsirwa munodzoka kuzotenda kuna sekuru kuti sekuru makaita basa. Sekuru anobva taiva muzukuru ndokurarama chakakosha kubatsana muupenyu. Semudzimu uri pamuzukuru achava chitondibatsirawo ini kuti handava kuti ndozondibatsirawo uombe, asi mukuzvidzikisira kunge zvinhu zvomanga basi makutoziva kuti torai madhaga torai zvakati muchitozviita muchitorarama. Saka zviri kwamuri imimi pamudzimu uri apa kuti muchasvika nazvo papi, muchazvirega zvakadaro here, muchida kugadzirisa here, imi ndimunoziva kuti mungaite sei. Pana mudzimu uombe apa. Ndinotenda hangu nekuuya kwamaita. Mune mibvunzo here kuna sekuru? Kana zvimwe zvamuda kubatsirwa nazvo kuna sekuru tichienda kumberi? Ndoda kubatsirwawo nasekuru. Ndoda kubatsirwawo nasekuru kubva ndichibva kuno pandakabva kuno kupaipai. Ndaiti ndikada kusangana nemurume ndikubva ndableed, saka ropa rere harisi kumbopera kubuda, ndamboenda naro kuchipatara. Saka kuchipatara kwambondipa mapirisi awakandipawo kusvika nanhasi asati zvapera. Zvakanaka. Achakugadzira mushonga, chakupa mushonga muzukuru zvinopera. Hapana chandinokundikana ndokutanda kumutsa munhu akafa, kuti munhu wafa ndonda kuti zvimwe zvese izvi sango rese riri apa iri rakamirira kubatsira munhu anotambudzika. Ndakundikana pasango iri, ndakati ndabuda ndaenda kumusha, ndaenda kunotora rimwe sango zvekare kuti ndikunde urwere unenge wauya pamuzukuru. Saka zvinopera. Sango harisire mahara, mbona zvinhu zvakadai zviri apa izvi ndozvokubatsira munhu anotambudzika mukurarama kwake. Saka iwa uchabatsirwa muzukuru zvinopera, harisi dambudziko rakanyanya sterei. Pamai hapana zvamuda kutaura nasekuru? Saka nyaya yemudzimu ichafambiswa sei? Ndakubvunzira inini Sawira.
mati hapana kana totonzwa kune muridzi kuti anozvida here kana kuti dani ndingagoni kudaira zvisiri izvo zvisiri mumwoyo make. iri nyaya yemudzimu inotinetsei nekuti kutoti tifambire zvekudonha izvika izvo vamwe wangu vasingatombobvume kufamba kwacho, vamwe ndo vaibvuma wana baba asi vamwe wangu vasingabvume kuti tifambe, saka handifunga kuti zvinozobvumika. Saka chikamu chiri papa sorry ndakudera nyaya dzivaridzi. Chikamu chiri papa mwada kuganura zvese mukurarama kwenyu. Kudonha kwacho nomudzimu wacho zvese hamusi kuzvida zvese. Tinotenda ngoti regai ndibvunze hangu nditi kuti mukuda zvipi. Aiwa tinotenda vazukuru nokuuya kwamaita. Chakupa henyu mushonga wamataura nezvawo mubatsirika padambudziko renyu. Asi zvamunofana kuita padambudziko rinouya kwamuri, hamungazoshayawo pondo kana kuti dhora. Rinodiwa kugara pahomwe kuita dzimwe nguva kuti muzukuru anenge akamanikidzika, anenge ane basa. Imi mune urwere unenge uriko. Munongomhanyawo palift. Mouya kuno. Nyamwani mwana ndisipo nditi hani handiko, muzukuru aripo uyu. Mukamudza muzukuru padambudziko renyu kuti zvakati zvakati. Pane zvimwe zvandinosiya ndamuudza kuti muzukuru unobata apa. Anokubatsirai muzukuru. Nyamwe ndisipo inini. Ambuya ndiri kuuya zvakamira sei munowanika pamba here? Ndiripo chichanetsa zvakati. Munouya padhuze apa. Munakwira mari lift. $2. Saka munhu wofa here kuti haana $2. Musazviomesere muchidaro. Mukati makauya muona kaona muzukuru zvikuchisai kuno. Handina kuti kuda mari, ndoda upenyu hwenyu kuti vanhu vaone kuti ndikubatsira vanhu zvakadii. Chete. Zvakanaka vazukuru, ndingataurise stereki. tinotenda